vanosiya mhuri dzavo dzichifa nenzara ivo vachikocheserazve kufara nevasiri vekumba kwavo. Tiri kuedza kuti taita tanga kukoshesa mhuri dzedu tichizoita zvimwe zvese asi mhuri dzedu dzakakosha. Kuimba zvinhu zvandagara ndiri nazvo kana kuti zviri inbuilt muDNA yangu, nokuti ndaifarira zvekuimba kubva ndiri mudiki. Ndaiteerera nziyo dzevaimbi vakasiyana-siyana. Shuro yangu iri yekuti dai ndagonawo kuti meseji yandinayo, nokuti ndinobhiliva kuti ndiri munhu anofanira kutsiura, ndiri munhu anofanira kuva role model kune zvakanaka. Saka shuviro yangu ndeyekuti dai ndapawo vanhu zvandinazvo zvandinotewo ndizvo zvakanaka. Aiwa rebodi watereya muri kumunzoka muimbi wandinai nhasi kana kuti unokomenda munhu wachapadzi kwa 0713060 chimunzoka dzimwe dzimbo dzanoimba wanzi aiwa harupere. Exactly 16 minutes after the hour 4. Remember Jenny was Saturday, I break it down so that was one DJ, DJ Kauleza, baby. I was a Saturday morning, oh my God. I'm going to become the producer there. I'll leave Mars easy. I'll lead in the way. And denounce Tinashe Matar. Tinashe Matar. Right, and the Supers made a good job of Sangana, so you were the way you did it. Yeah, the way in the Araku Timukira. So Tanga and the Chokuti Uneuchi is a Hotenda established a brand, Renault, Zikano, and Tandrika. The Shinji, my financial constraints, the Fugados, the Union of Traffic, Pagosimuka, Nogota Atsata, and audience, the Akakura. Vazhinji vanotiteerera pari zvino, vanhu vanenge vachikwanisa kuindarakta nesu, anokwanisa kuonawo kuti munhu akutoitawo zvakati. Saka pamari ndoiri kutilimita kuti tigone kuputika, tigone kunzwikawo kwakasiyana-siyana nekune nyika dziri kunze. Pamwe chete nesapoti yakakura inogona kuva inobva paYouTube, tichiri kusimuka hatisati tanyatsozikanwawo. Tinotarisira kuti kuenda nekuenda dai tagona kuti tizikanwe tiwanewo support zvikuru sei mune zvemari. Alright, ndakataura nyaya yemari. Ko kana itaura nyaya tazva kudivi tongai moyo na munyaradzi munoda wafa. Saka ndofunga nevaimbi vazvakazoblenda kuti ndikwanise kubuda ne something chinonzi Embarrassing Bells Music. Uri kwakazo blender. Yes. Ukaonati aiwa apa zvinenge zvaita. Chokwadi. Alright, aiwa muri kumunzwaka arutaura ega. Kwanza aiwa kuna muvaimbi wakaita kuti ndikwanisa kuzoimba atakutenda zvikuru kwazvo nokuya kunoku kwawaita kunokusuhedu yewe FM. Ndinotenda. Kuona mai, amasikati anhasi 6 minutes to 4 o'clock wandaidzoiwe anonzi Emparo achimbeawo.
masi kwa mpezi zira kwa chiri wa kwa chiri na ikani hapa acho. Right, jukandonya ya uto na utai wa terele wa angwa. Ndiyo kutu za atanga kutaito kutu na utai za.